vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai pachirongwa icho chatinoti Zim Diaspora Issues. Kana uine zvaunenge uchisangana nazvo kwose kwaungava uri, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndiri kushanda sanurse aid. Ndiri kuraramawo ndiri kunoko kumhiri kwemakungwa kuIreland. Saka ndakauyawo kunoko mukoma, zvinhu zvainge zvakatongoomawo. Saka amai vangu ndivo vakandibatsira nemari ngekuti ndinge ndichizokwanisa kuuya kunoko. So handizivi kuti ivo vava kushandisa advantage here, handichazivi mukoma. So ndikudawo kuti munge muchindibetserawo. Ndine vana vangu vaviri. Ndakamitiswa mwana wangu wekutanga pandainge ndichiri kuhigh school, then ndokubva ndachizomitiswawo neumwewo murume mushure mekunge andinyepera kuti ainge akarambana nemudzimai wake. After ndabatira pamuviri ndo pandakabva ndachizofind out kuti ndainge ndamitisiwa nemurume wemunhu. Saka akabva anditi uya tinge tichigara tose, but ndakaona kuti zvainge zvisingaiti, ndokubva tachizorambana paya mushure mekunge tarambana mukoma. So amai vakabva vazonditi ndinge ndichitsvaka basa, ndikabva ndachizotanga kushanda samaid, ndikabva ndachizoenda hangu kuSouth Africa. So pakazotanga kubudawo mikana iyoyi yekuti vanhu vainge vava kuuya kuno kumhiri kwemakungwa kuzoita nurse aid. Ndo pandakabva ndachizoitawo kosi yacho iyoyo, amai vachindikurudzira. Saka ndinoti kana ndikavatumidzira mari, kana ndikazoda kuziva kuti mari iyoyo vanenge vaishandisa chii, amai vanobva vatanga kupopota vachiti, pawainge uri kuSouth Africa uchitambudzika iwewe, vana vako dzimwe nguva waitadza kana kunditumidzira mari, ndini ndainge ndichiziva kuti vana vako vadyei vapfekei, but right now nekuda kwekuti wava ikoko kwauri, ndokusaka wava kutanga kuda kundibvunza zvakawanda. Kana ndikakuti ndibhadhare kubva uchiri mwana mudiki kusvika pari zvinozvo, unokwanisa kundibhadhara here? Handiti haukwanisi kundibhadhara, saka usandibvunza zvisina basa. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza. Ndinokwanisa kutumidzira mari kuna amai vangu, mari yakawanda chaizvo, but mari iyoyo handitombozivi kuti vari kumboishandisei. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndoita sei? Ndoregedza here kumbovatumidzira mari? Ndakambotaura nevamwe sisi, cousin sister yangu, ndikavaudza zvose izvo zviri kuitika pakati pangu naamai, because ndava kufungidzira kuti zvimwe kuda amai vanenge vane munhu ari kuvadya mari ini, because hazviite mukomanashi kuti vange vachinzikana ndikavatumidzira mari. Let's say ndavatumidzira mari inosvika kana kuma $500 US, then kana vehukama vakazovashanyira zvobva zvanzi amai havatomborina kana mari zvachose mumba, hamutomborina kana chikafu. Saka mari iyoyo handitombozivi kuti vari kuishandisei, ende havatombodi kubvunzwa nezvayo mari yandinenge ndavatumidzira. Kana ikagara yapinda mumaoko mavo, vanenge vava kusatomboda kubvunzwa zvachose. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe indibatsire. Sisi vangu vakanditi chimboregedza kuvatumidzira mari, but at the same time sisi vakabva vati ndinongotya kuti muningina kana ukaregedza kuvatumidzira mama mari, vanokwanisa kuzotanga kushungurudza vana. Ndo zvavakangondiudza. So I don't know kuti ndoita sei. Kana mukandiposterawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vari kuti vari kuIreland. Hanzi kunyange ndikavatumidzira mari yakawanda sei, mumba munenge musina chikafu, amene kuti mari iyoyo iri kuenda kupi? Zvimwe kuda vanenge vava neboyfriend iyo iri kuvadya mari. Kana kuri kunzi ndo zviri kuitika vahanzvadzi, zvamunokwanisa kuita ndezvekuti instead yekuvatumidzira mari, munokwanisa kutsvaka maonline shops moita zvekutenga chiri chikafu, then the food gets delivered to here. And kana kuri kunzi hembe dzevana, kana muchifungidzira kuti vana sometimes vanenge vachizoshaya hembe dzekupfeka, kana kuarea kwamunobva, kana kuine vanhu vamunoziva vanenge vaine tumashops twavo twehembe, munongo
kutumidzira mari yacho directly kune vanhu ivavo vanenge vaine maflea markets avo, kana kuti sisi your cousin sister unongovaudza kuti vatsvake vanhu vanoita zvekutengesa hembe ikoko kwamunobva, then motumidzira mari directly. Ende panhau yevana kuchikoro munotaura it's either nematicha kana kuti headmaster, mari moitumidzira directly kuchikoro, motongobhadhara school fees muriko ikoko kwamuri, zvakangoma hazvo veduwe. Then amai instead yekuvatumidzira mari yakawanda, you just make sure kutiwo maybe per month munongovatumidzirawo mari shomawo, zvakangoma hazvo veduwe. Ndegedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pandakauyawo kunoku kumhiri kwemakungwa ndakabva ndachizoroorwawo nemurungu, saka ndichiuya kunoku ndainge ndiine tarisiro yekuti ndichavakawo imba then ndobva ndazodzokera kuZimbabwe, but ndakabva ndachizoroorwa nemurungu tikaita mwana wedu. Tarisiro yekuti ndichazodzokera kuZimbabwe inini handisisina, because iye haatombodi kunzwa nezvayo nyika iyi inonzi Zimbabwe. Saka vabereki vangu navo vava kundipa pressure yekuti uri kufanira kuti unge uchidzoka kunoku, you need to invest kunoku kuZimbabwe. Apa handisisina kana maplans ekuti ndichadzokera kuZimbabwe. Is this fair? Zvandiri kuitwa nevabereki vangu. Amai vangu dzimwe nguva vanotomboramba kutaura neni vachiti makore acho awanda. Zvechokwadi kubva zvandakauyawo kuno kumukoma ndakangodzokera kuZimbabwe ka1 apo pandainge ndichiri kudanana naye murungu uyu, but iye manje haadi kuti ndinge ndichidzokera kuZimbabwe. Saka ndoitawo say I have settled down kunoku kwandiri permanently. Handizivewo kuti ndoita sei. Vabereki vangu ndakambotaura navo ndikati I want you to come this side because kunoku kune better medication and kunoku you can settle down so easily than kuZimbabwe ikoko. Asi vabereki vangu vakaramba. Chinongondirwadza ndichocho chekuti mai vangu dzimwe nguva havadi kutaura neni, vanoti dzoka kunoku kuZimbabwe. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu. Hey, pakaipa. Hanzi kubva zvandakauya kunoku ndakangodzokera kuZimbabwe ka1. Hey, zvakangoma hazvo vedu we vahanzvadzi madii mambodzokera kuZimbabwe, at least mungonorakidzawo vabereki venyu muzukuru wavo. But hanzi murume wacho iyeye murungu uyo akandiroora, haatombodi kuzvinzwa izvozvo, hanzi haatodi kuzvinzwa. Saka muchaita sei nai vahanzvadzi? Ko kana kuri kunzi kumusha uko kukanzi kwaita emergency, what are you going to do? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndegedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handizivewo kuti mistake yandakaita ndeyekuti ndakatanga ndatendedza mudzimai wangu kuti ange achizouya kunoku kwatiri kumhiri kwemakungwa here, but iye ndiye ainge aine mukana because she is a nurse. Ininiwo ndakambozama kuti ndinge ndichiapply online for mabasa awo anenge aine visa sponsorship, but zvakaramba. Asi mudzimai wangu iye ndiye akazokwanisa kuwana basa rainge riine visa sponsorship, but ndiye aifanira kuti ambotanga auya omboshanda, then after that obva achizoitawo kuti ndige ndichizotevera, then vana obva vachizotitevera, in which that was our plan and ndo zvakazoitika. But mukomanashi pandakazouya kunoku, the way that she started treating me, zvinhu zvekuti zvakandirwadza. Mudzimai wangu, she went for about a year, she was treating me like a roommate. Iye ainge achirara murumu make, eniwo ndichirara murumu mangu. Saka zvinhu zvekuti zvakandirwadza until this very day, and anogara achingozviita izvozvo. So I don't know kuti mudzimai wangu achiita zvose izvi anenge achizviitirei. Patakauya kuno kumukomanashi tainge tiine plan yedu yekuti tinofanira kuti tinge tichizoita umwe mwana, but akaramba kuti tinge tichiita umwe mwana. Akabva anditi kunoku takauya kuzoshanda, hatina kufambira kuzoita zvekuzvarisana. So ndo nyaya yandiunzawo panapa. Ndodawo kungoti muri yeZimbabwe inge ichingondibatsirawo mucomment section, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi dzimwe nguva aitumbotaura kuti isusu titongori maroommates kunokuka hakuna zvose izvozvo zvekuti unondiudzira zvekuita. Pakaipa rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, I got married for papers, now I am stuck in a loveless marriage. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo neumwe murume uyu anobvawo kuZimbabwe. So I entered into this marriage so as to get citizenship, but now I am regretting it. I feel as if it is not worth sacrificing your happiness for legal status. Nemurume uyu mukomanashi takatanga kufambidzana mushure mekunge ndauya kuno. Kusaka ndakauya kuno ndadaidzwa nefriend yangu uyo ainge akauyawo kunoku neCOS. Saka friend yangu akanditi uya kunoku umboonawo kuti ungakwanisa kuwana basa here, because mazuva ano zvava kunetsa kuti ndinge ndichikupa phone numbers evanhu vanenge vachiti vanokwanisa kukubatsira nemasponsorships. So I hustled mukoma kuzonosvika visa rangu revisitors rakwanisa kuzobuda ndokubva ndachizouya kuno. Zvino ndakati ndauya kunoku, that was when apo ndakazongoudzwawo neumwewo ainge achigara pasame apartment block neapo patainge tichigara nefriend yangu kuti there was a way yekuti ndinge ndichizokwanisa kuwanawo a way of permanently staying kunoku. So akabva anditi ainge aine hama yake, saka ainge akasofirwa nemukadzi wake a very long time ago and was looking for a good Zimbabwean woman, a well-cultured woman to get married to, and I was so excited about that. Ndakataura nefriend yangu ikabva yanditi zvino zvauine murume wauri kudanana naye waukasiya kuSouth Africa, what are you going to do about that? Takangoseka zvedu tikati to hell with him, iye ngaite zveikoko kuSouth Africa. So I then continued, ndikabva ndatanga kudanana naye murume uyauya. But one thing that I noticed about him was that munhu wekuti ndakatongopinda naye murelationship inini ndiri padisadvantage yekuti iye aingoti uri kuda mapapers chete kubva kwandiri, this is not about love. But patoriwo nenguva yekuti ndakatombosvikawo pakutonyura murudo, but now he is mistreating me, munhu wekuti anokwanisa kuita kana mwedzi wose asinga mbondibati kana kuita sei kana ndikacomplaina anobva ati kwandiri, iwe ko why are you complaining? Handiti chawainge uchida wakachiwana here? Handiti waida mapepa? So enjoy. Why are you not enjoying your life in Europe? Rekedza kuramba uchingondinetsa. Munhu anongogara akangotsamwa at all the times. Saka ndikudawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei. I am stuck in a loveless marriage. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Kana kuri kunzwo unenge uri kudiaspora uine challenges aunenge uchisangana nawo, you can come to my inbox and then you tell me your side of the story. Zvakangoma hazvo vedu we, rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri kuraramawo ndiri kunoku kuAmerica. Dambudziko randiri kusangana naro mukoma nderekuti ininiwo ndakarerwawo naamai guru. Saka amai guru ava ivo vanofungidzira kuti kuuya kwandakazoita kunoku kumhiri kwemakungwa ndatova nemari, ende vachitaura neni nguva dzose vanenge vachitoti imimika ndimi mbinga dzemumhuri because muriko ikoko kumhiri kwemakungwa chitombotitumidzirawo mari. They keep on demanding money from me. Apa havatombozvizivi kuti life in the diaspora, it is not so easy. A lot of people are struggling kunoku kwandiri. How can I set boundaries without looking selfish? Pane pamwe pandakambovaudza kuti handina mari. Mukoma vakazoita muswere wese wezuva vasipo paWhatsApp, apo vainge vandiudza kuti vari kurwara. Ndaitombozama kufonera vana vavo vamwe vari kuSouth Africa vasinga pick up macalls angu. Saka ndakafungidzira kuti maybe she had been hospitalized, ndokubva ndachizotumidzira mari. Ndakati ndatumidzira mari ndipo apo pavakabva vachizouya online, no thank you no what, vakabva vangonditi ndapora, ndokubva vatobva paonline. Vana vavo
vakazotoita mazuva akati wandei vasingatauri neni, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandibata. So I want to know kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndingaitawo sei, how do I set boundaries without looking selfish, kuudzawo hama dzangu especially amai guru nevana vavo, like they are always victimizing me nekuti ndakakurawo ndichirerwa naamai vavo. Ndinoti kana vakandikumbira mari kana ndikavaudza kuti pari zvino zvinhu zvakandiomera handina mari, vanobva vati ndozvinongonetsa wena. Izvezvizvi handiti kana amai nekuda kwekuti ndeamai vangu vakandizvara, kana vakandikumbira mari vakandiudza kuti havana zvokudya, ndinotosarudza kuti ndige ndichikwereta mari. Kana ndakwereta mari ndobva ndavatumidzira, in which iwewe hapana paungazomboita sacrifice yekukweretera mari mubereki asiri wako. Saka vasiye vangofa nenzara. Handiti imimi mukukura kwenyu hapana kana zuva ramakambofa nenzara here? Anova ari mashoko ekuti anondirwadza. How do I deal with this? Because most of the times zvinondirwadza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Inini I feel as if I felt as a parent. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. Murume wangu iye ane 50 years. I am a Shona speaking woman. My husband iye is a Ndebele speaking man. Saka takazoti tasanganawo mukoma nashi kunoku kumhiri kwemakungwa. We then started communicating zvedu. Ini ndaingotaurawo nechishona changu iye nendebele yake, but takazoti tava nevana vedu, ndipo apo patakazosarudza kuti vana we should just train them to speak in English. Ipapo makore acho iwawo ndainge ndisina basa nezvakawanda, but now that vana vangu vakura moyo wangu unorwadza because my kids they can't even speak Shona or Ndebele. Should we force them to learn Shona/Ndebele to accept their identity? Inini I feel as if we felt as parents, I feel as if our kids they will never know their father's culture or their mother's culture. Toitawo sei, totangira papi? Vana ava vakura mukoma, they don't even understand Shona kana kuti Ndebele zvachose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Hanzi I feel as if I felt as a parent. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakasiyawo partner yangu kuZimbabwe ndokubva ndachizouyawo kunoku kumhiri kwemakungwa. Zvino ndiri kuona kuti mapapers acho ari kuramba. We have tried several times, we have tried using different avenues, but zvaramba kuti iye ange achuya kunoku. So now I have found someone new. Tichiri kungotaura zvedu pafone, but we are in love, but ndiri kungofila guilty kuti I left my partner back home kunoku ndava neumwe munhu wandava kutaura naye. Ndoita sei? Ndokontinya here naye munhu uyu wandiri kufambidzana naye? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo tichivapa advice mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Thank you for the program. I always listen to my confessions akasiyana, but usually I get so scared and I switch off. So thank you for this program. It is neutral kune vamwe vedu tinotya kuteerera maconfessions anotyisa. So inini nyaya yangu yakamira sekudai so. I work 2 jobs overseas, but hama dzangu dziri kuZim they say that I am too busy for them. Saka chavakundirwadza ndechekuti even my mother vari kuti I am too busy for her.
am I too busy for her? Please assist me. I am working 2 jobs so that I can just survive. Is it wrong for me to focus on survival instead of constant communication? Because ndaingozviudza kuti pandinomuka kana kuri kunzi ndikangotextirawo mama ndikavati mamuka sei mama, and then I go to work. Saka ivo vari kunditi no, you are supposed to focus on family, kuti ivo family first, but they do not understand kuti upenyu hwandiri kurarama hwakaita sei. How do I go on about it? I have to work 2 jobs because I have kids and I need to provide for my kids that I have. When you post my story, tell me, I'll be following through in the comment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndikidza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai ende ndine makore 29 years ekuberekwa. Hama dzangu kuZimbabwe uko hadzichadi kutaura neni because pakashaika vamwe bamunini handina kukwanisa kutumidzira mari. Saka ivo vakabva vanditi, unoreva here kuti wakatadza kutumidzira kunyangwe $800 apa uri kumhiri kwemakungwa? What is $800? Sure ungatiregerera kusvika palevel rakadaro? Mari ndainge ndisina. I was struggling, so they were pressurizing me to cover my funeral cost even though they knew kuti I was struggling financially. So handizivewo kuti hama dzangu ndingadziudzawo sei kuti hongu shuviro ndainge ndiinayo yekuti ndinge ndichitumidzira mari sezvandainge ndakavavimbisa, because ndakafonerwa mukomanashi ndiri kubasa neimwe cousin sister yangu akanditi baba vainge vashayika. Ndikabva ndati it is okay, ndichatumidzira mari. Saka vakandibvunza kuti uchatumidzira mari ipapo mushure mekunge vandiudza kuti bamunini vainge vashayika. Ndikabva ndati I think ndinokwanisa kuswiza ndikatumidzira ka $800 without looking at my finances. Ndakazoti ndagara pasi nemurume ndopatakabva tachizoona kuti mari tainge tisitomborina. Mari yataikwanisa kungotumidzira at that time yainge ingori $100. Mukomanashi ndakati ndaudza imwe cousin sister yangu kuti mari handina, mari yatinokwanisa kutumidzira $100. Akangoti kiki $100 munorevesa? $100 yekuti isusu vanhu vari kuZimbabwe tinokwanisa kutocontributa more than $100. Kana musingadi nemari dzenyu aiwaregedzai. Mukomanashi mashoko iwawo akandirwadza. Murume wangu akabhoekana nazvo akabva ati saka ngatisiyanei nazvo zvekutumidzira mari. Saka kusvika pari nhasi hama dzangu hadzitaure neni nekuti ndakatadza kutumidzira mari. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Zvakangoma hazvo vedu we. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi vakati sure ungatadza kutumidzira $800, ungada kuti pa $100 iwewe apa uri kumhiri kwemakungwa. Regedzai iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndava nemakore anokwana iwo kuita 10 kubva zvandakauya kuno kumhiri kwemakungwa. Saka ndikufana kuti tige tichidzokera kumba because pane matombstone awo ari kufana kuti ange achizoiswa iro gore rino, but ndiri kurota hope dzandiri kurota mama nyakundibereka vakamira pamberi pangu vachinditi hakuna kwauri kuenda. Asi ndinoti kana ndikaita nharo ndinobva ndachizoona tava kutoisa tombstone, but tichiisa tombstone kudaro pane rimwe guva ravatete rinobva rangovhurika rinoita zvekudhirikira mukati. Tinobva tafamba tobva taenda paguva ravatete tichinodongorera pane ruoko runobva rwazobuda kubva muguva ndobva rwazondidhonza ndobva ndatopepuka. Saka murume wangu ari kuti hazviiti kuti tinge tichienda kuZimbabwe. Ininiwo ndasuwa Zimbabwe. I am so homesick after so many years. I want to go back home, but hope idzi dzandiri kurota dziri kundityisa. Murume wangu akati kana ukaenda kuZimbabwe ukasangana nezvaunenge wasangana nazvo, count me out. Ndoitawo sei muri yeZimbabwe. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu.
ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, but hope idzo dzamuri kurota vahanzvadzi dzinotyisa. Maybe it is a warning because pakugadzirwa kwemakuva pane zvakawanda zvinoitika, pane kakuzosungika nekuzosungirwa chiraramo. Zvinhu izvozvo zvinowanzo kuitika. Vanhu vazhinji vanouya nemaconfessions avo vachitaura ivo vachiti upenyu hwakangotanga kuoma mushure mekunge taungana semhuri kubva taisa matombstone paya mune zvakanaka, but after that life yakabva yazongotanga kungotakwa. So the choice is yours. You can trust your instincts to go or not to go to Zimbabwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.